seiko imi? Tiri right isu, pano kutana nzatu. Hayi Petri kwino. Ah, ndimachokera kusida kun'ambo. Ah, ndimabvira ndikurefu. Eu fala, eu fala muito português. Unototaura chaizvo chaizvo Portuguese. Ah ah, andora Portuguese, so nyungu yacho. Ah, nyungu yacho. Ah. Ah. Alright, zvakanaka. Kurutani kumuini. Hanzi uri sei kumba uko? Ah, iwe urutani musikana? Hanzi wakadii hako musikana? Ne. Upenyu hwakandionera sekuru. Chani chakaoma. Hanzi chii chakaoma? Munhu akasvika svika anoomerwa neupenyu. Sekuru. Upenyu hwakandionera. Pai wako ari kuoneni? Hanzi baba wako ari ku Baba vangu vari kubhodha remuMozambique. Vari Mozambique. vari kuMozambique. Iwe musikana, uyo uyo mama wako. Hanzi amai wako. Ndokubvunza musikana. Amai. Ndinombosangana pasisocho pangu. Hanzi mina ndimbotarisa hangu pagirazi rangu. Iyo ndoitwa Miriam. Hanzi ndononzi Miriam. Amai vomwana. Eh, ndi. Ndikukuona. Hanzi ndikukuona. Asi so imwe nyaya yenyu ndikuiona paida ipa manje. Hanzi nhau yenyu ndikuiona mamiriro aine haina kumira zvakanaka. Kubwera kwamachita pano mabwera pache pache kuri kubwera nakumozi. Hanzi kuuya kwamaita apa mauya umwe neumwe auya nekwake. Hamuna uya pamwe chete. Eh, ndabwera pache pachedi. Iwe wachoka huko, uyo achichoka huko. Hanzi iwe wabva uko iwe akauya wakabva uko. Asi kona kana ndifuna kureva penango iyo kuidziva rini wewe kana ndifuna kureva apa Hanzi nhau kana ndikuona kapa. Pane nhau yandida kutaura apa mwewe hausi kuiziva asi pane nhau yandida kutaura. Pane nhau yandikuona apa. Eh, ndikudziwa rechintu. Pana nkani yachimina ndifuna kureva. Hanzi pane nhau yechimina kana kuti makunakuna kana kuti zvinosvibisa mudzimu yepasi. Penango udamboimva kumuyi. Hanzi pamwe wakamboinzwa kumusha. Unozoda mbomva uchikara mumuyi iwe namadhara nambumba idzi. Hanzi uchigara nemurume wako nevana vako pane zvawakambonzwa kumusha uko. Nada ndikubva chintu. Ha? Hanzi havana kunzwa chintu. Iwe musikana nowani? Hanzi zita rako unonzi ani musikana? Nonzi Ana. Ana. Mumwe wako ndiachitwa uyu Esperire. Hanzi mudiki wako ndiye anonzi Sperire. Eh. Apa Sperire. Iwe Sperire wamusiya yani? Hanzi Sperire wamusiyirei nhai muzukuru? Kubiri kuti bwere dance ndaisa. Ha? Shona ukone shona? Haugone shona here? Ndinokwanisa pamono nepadziwa nyungwe masha. O nyungwe ndiye unogona Hanzi basi. nyungwe ndiye unogona uyo haugoni. Okay. Saka ndifuna kuti uite so. Hanzi nda kuti dai so muzukuru. Ndina mushonga ndoda kuti ubate, ndoti shoko randinoda kutaura apo unogona kushokeka. Hanzi da kupa mushonga wekuti ubate izvezvi. Handiti nokuda kuti mashoko yandida kutaura unogona kukachamanidzika nayo. Ndoti nkani wankaramba waidziwa rini? Nokuda kwokuti iwe wachembera asi nhau iyoyo usingaizivi. Ungofanira kuna kureva? Kunza mashoko andida kutaura here muzukuru? Eh, ndikuzvinzwa. Uyu mwana wako ana mwana? Hanzi uyu mwana wako ane mwana here? Eh. Andibata mushonga. Uyu mwana wako ana mwana? Hanzi uyu mwana wako ane mwana here? Eh, ana mwana. Mwana mukwasa? Hanzi mune mukwasha here pamuri apa? Handina. Anangomidisiwa? Hanzi akangomitiswa. Eh. Apa unoziva kuti uye anopinda mubhawa? Hanzi izvezvi unoziva kuti anopinda mubhawa here? Handizvizive nekuti kubva kwakaenda kumusha taani 4 years tisingaonani. Ah. Oh, zvakanaka. Zvino kandifara randifuna kukuudza rakuyamba iwewe. Pane shoko randida kuudza rokutanga muzukuru. Ndiudzei. Uyu ukamuona uyu. Hanzi uyu ukamuona uyu. Ndiani wako? Ndiani wako? Uyu. Mwana wangu. Ko ndikareva kuti ndamainini mumbatani. Hanzi ko ndakakuti ah mukadzi wa wechipiri kwauri unounzwa sei? Zvinondidzimba. Iyo murume wako akambopenga ari right right. Hanzi murume wako akambopenga here kana kuti haana asi kuti njere dzake dziri right mushonga? Haapenge uyu. Murume wako ndaitwa Edward. Hanzi murume wako ndianonzi Edward. Eh. Konkani idachitika apa adaitira tani. Hanzi ko nhau iyi yakaitika apo pa akaizviitirei? Hakuna zvandikuziva. Ukumva iyo bare nkanira apa. Hanzi inzwa muzoo kuno nhau iri apa. Taurai sekuru. Eh, mairima chimanga manje? Hanzi mai pakurima chibage apo mairima chibage chakawandisa. Maikohwa hani? Eh. Uona ava uyu eh, ana vana vake vakomana vatatu. Hanzi uyu unoona zvaari apa muzukuru ane vana vakomana vake 3. Vakadzi vangari vaviri. Vanasikana varipo 2. Eh? Chokwadi. Asi nyaya yaitika baba wacho aita kana kuenda kumunda aienda na ushu. Asi Uyu ndo nyaya baba yadatiza uku musha kwa ushu. asi baba paiti vanhu vada kuenda kumunda vaienda nemwanasikana kuno. Asi vakomana varipo. Uyu ndo nhau yaakazotiza kumba kuti awane kuuya kuno. Adatiza ana mimba. Hanzi akatiza ane mimba. Ane akazvitakura ane nhumbu. Iye musikana. Asi mimba yache Eh. ndeyapai wache. Asi nhumbu iyi yanga iri yababa wake. Baba ndani maamuzi. Iyo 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 Miriam. Miriam muka. Ari kurera madziro. Anonzi anokura Ah, kuda mushonga. Bom. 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 Ona kanira apa inopasa chisoni manje. Hanzi ona nhau iri apa inonzwisa tsitsi. Inopasa chisoni. Hanzi inonzwisa tsitsi zvisingaiti. Anzi vanokuwara zvese. Bata somzo. Somzo. Sasiye mushonga uyu. Pavaoma sekuru. Uyu Ah, mwana. vari right. Vatomuka vari right. Yes. Saka nyaya yacho toirega. Saka nhau yacho tomboimira handiti yakadai. Aiwa sekuru. Sekuru ndokumbira kuti ndibatsire. Sekuru eh, sekuru sezvo muripo vazukuru mwana auya. Wati zita ndiani zve? Anonzi Ana. Ana. Ndiyo Ana. Eh. Eh, sekuru ndimbotaura nemuzukuru. Zvakatanga rini izvi? Iwe wakura wamunhu. Tsanangurire amai vachinzwa kuti nyaya iyi yakatanga so baba vakakuti chii kuzosvika uzosvika pakutiza pamusha uzoita mwana uzouya kuna sekuru. Ndine 18 years. Ndine 18 years. Ndakangonzwa baba vangu vachindisedza Ana Ana. Ndakati dedi zvikanzi buda uya pano. Ndabuda panze zvikanzi hande kumunda. Ndikaenda kumunda. Ndiri pamberi pemombe. Ndasvika kumunda. Tiri kunze kwemunda zvikanzi misa mombe. Vakaenda kwavakaenda bva vadzoka zvikanzi uya kuno. Ndikaenda kumunda. Vanditi rara pasi. Ndarara pasi vabva vaisa banga. Warisa musoro kwangu zvikanzi wakazvitaura ndinokuita sei? Ndinokuuraya. But vabva vaburitsa mushonga wakaburitsa. Vakangisa kuzasi kwangu mushonga wakaisa. Kuzasi kunobuda newiwi. Eh. Eh. Saka vandiisa kuzasi kwangu. Ndakangoona nyoka ichingobuda nekusaidiwo futi. Varara vachitorara neni ichiuya nekusaidi kwangu. Ndakavati nyoka iyi ndirume here zvikanzi haina zvainokuita but vaingoipuruzira. Sezvo inini Vaipurudzira nyoka iyoyo. nyoka yavo. Eh. Ndichibva ipapo bva tatanga kuimba. Takapedza takaenda kumba. Ndofunga ndaspoira. Ndasvika kumba ndakangoita kuti mai vangu vasaita sei? Vasazviona. Mangwana havana kundishevedza. Day rechi3 vakandishiridza, vataenda kumunda. Sezvo ini ndaitya kuuraiwa nababa, basi ndaichengetedzwa kuti mai vangu vagare pai pamurume wangu, kuitira kuti tigarewo tichengetwe namai vangu nababa vangu vari vese. Saka baba vangu tasvika futi kumunda, ndobva vabudisa banga. Ndizvo zvavangangondiita izvozvo, pataratisa mangwana acho. Nyoka yamusiwo haina kuuya? Yakauya. Mangwana acho same same zvavangu zvatangoita saka ini ndatojaira kuti Yanga yakakura senyoka iyi? Nyoka yange iri hombe. Saka ini ndakutotya kuti baba ava ndakarega kuita zvavanoda vanondiita se Vanokuuraya. But vakomana vangu varipo vanoenda kumunda, asi ini ndainzi handikupi. Kumunda. Ndatojairira kuti pavanotondisheedza ndomuka ndoenda kumunda. But mwedzi wekuti ndoda ndada kuteera, handina kuita sei, ndakuteera. Uku munda mundazviita kangani? Ah, Kumunda mungazvitanga ngani? Kumunda ndakazviita zve6 days, but mai vangu vakazonetsana nemurume, kana kuti baba vangu vaitirawo kuti vakanetsana nemukadzi wavo vasara vachiita advantage kunondiita mukadzi pamba. Taitorara tese kana ku pamba futi. Amai vanga vasisipo ipapo? Mai vanenge vasipo. Ndobva vaita kuti mai vaya, pandavataura navo ndakati, ko mama, ita kuti vaite sei vadzoke. Vakanzwisisa mai, vakaita sei, vakadzoka. Vanomira kurara neni kazhinji ingatori zhizha. Ndo taenda kumunda, mai vangu vachisara vakarara, vanzi sarai muchigadzirira mozotevera kana nechikafu kuita sei. Taenda topedza kurara tese nababa vangu. Ana bhudhi vangu yangu tichizosakura, toenda topedza kuita sekukaraveta chibage zvese, vanotoona tapedza kukaraveta chibage. Saka madays ekutevera angu ajamba, ndajamba period. Saka kuti ndiudze mai vangu handina kukwanisa kuti ndivaudze, but ndo vaitomira neni kuti vanonditengerawo kana mapedzi kana vane mari dzimwe dzenguva, sezvo taigara kumusha. Ndakaramba ndakanyarara. Ah, mwedzi wajamba one, wechi2 ndichirara nawo, three, four. Ah, pa4 months apa ini ndisina kusimba. Mai vangu vakandibvunza kuti, ah, Kwe baba wako uri kuvaudza kuti wajamba mwedzi? Baba wako Handina wanakuti wajamba mwedzi? Ndasingakwanisi kuvaudza nekuti ndibaba. Ndatiwarespecta nokuti ndibaba vangu vakandibereka. Mai vangu vakandibvunza zvanzi, indava dumbu rako kuita sei kuchazokukura? Ndikati, "Ah, hapana mama." Mwedzi wechi5 dumbu rei rakuda kuti rakuda kuita sei, kuda kubuda. Sezvo hapana chandaiziva, ndasisi ndisina kana shamwari. Ndaigara ndichienda kumunda nababa vangu namai vangu tichiita zvemunda. Shamwari yangu dzanzikuti zvokuti nguva dzisina ndi ndichifanira kunge ndiri ndiri pamwe nekuti ndandiri musikana ndiri one, vakomana ndo vari. Ndisina shamwari nezvandakatoitwa zvisi kuti ndiite shamwari, ndopandopedza ndazotaura nyaya idzi. Saka ndaichiva kuti baba vangu futi vanoita sei, vanosungwa. Mwedzi wewo wechi5 wewo wakwana, nhumbu iya yakutobudikira. Mai vangu vakandibvunza, nhumbu ndeyani? Handina kukwanisa kuudza mai vangu. Vakati da kuurova. Handina kukwanisa kuti ndiudze chi mai vangu. Mai vangu vakachema kuti shuwa ndachitotarisa kuti uchazorohwa kuti ndizoitawo mukwasha anozondichengeta. Havakachema, vakazondinondita hangu, hazvinei mwanangu, ndichangokuchengeta nezvauka nezvauka. Mai vangu vakamira neni, vakanditengera preparation, ndakapona mwana wangu, vakanditora kuchipatara. Ndauza kuti mwana ndoane? Handina kutaura, secret yange yatova yangu nekutoziva kuti upenyu hwandiri kurarama hwakaoma. Kuti ndiudze mai vangu hazvitoiti. Ndaro mwana wangu adonha kuvhu, akuda kusvitsa zvekuma 4 months. Wanga neshamwari yavo yaiwirirana naye mai vangu, vandaienda kumba kwavo vandanokumbira mari kuti sei munhu ndatumwa namai vangu. Ndobva ndabvunza mama, mama, ndobva ndavabvunza kuti inge vakarara. Zvikanzi, "Ah, ndaneta, ndaneta nekwandabva, rega ndimbozorora." Ndakati, alright. Inini ndobva ndati advantage, ndarongedza rongedza zvinhu zvangu. Bhazi rekumusha, kumusha kwanda kwangu vati kunogara mama wangu, rinobva usiku. Ndichisvika kunze kwaedza kuno, ndakwira enda pabhasi sofa, ndakwira bhazi nemwana wangu, vandausiya mwana wangu. Ndasvika kumbari, ah, Ndobva ndambotega ndimboenda ukunonzi kukadoma. Handisisina option yekuti ndorarama upenyu hwese because ndongoramba ndingorarama chete. Ndakangogara pamba apa ndoramba ndingoita ndichirarama nababa. Ndinga nditize pamba. Pasvika ndapinda mubhazi uye mukadoma. Mune mukadzi wamwana nemwana wake so vachitaura nyaya kuti ya vachitaura nyaya dzavo ini ndiri padhuze navo vandatengera mwana wangu tenga chikafu changu ndichizvidyira ndakumberi uko ndakasvika kunana chegutu zvikanzi nemukadzi uye zvikanzi ambwe mukudarika kuenda kukadoma zvikanzi aa zvikanzi ko mukuenda kupi tachitoti tine vanhu vakawanda zvikanzi a ndikuenda kuchakare zvikanzi o vadzikisa kurengi andadzika pana mai vaiva aiwa vandatanga kutaura navo vandati uno kuchakare munoita nezvei kuchakare zvikanzi kuchakare munoita zvezvemachi zvemakorokose vati o oh, nachida kuendawo neni mai vaya eh, wakada kuenda neni murume wangu andinoita sei handina kumbogara ndambogara nemunhu wekuti ndinomuudza kuti ndakambogara nemunhu wandakabva kuno kusaidi hazviiti ndakakumbira nemukadzi uyu mukadzi uyu akandinzwisisa akandiudza kuti unosara kunze kwechivanze ndosvika pamba ndonotaura nemurume wangu kuti unokwanisa kumboti urarewo here wozotsvagawo zvokuita pa mangwana murume uyu akanzwisisa ndakarara one day mangwana chinhu ndanga ndakutoti ndirarame nacho ndanga kutoenda kubhawa Akazokubvumira kuti murare ipapo? One day. Eh. Ndakabuda. Ndakawana umwe munhu wekubhawa. Kuti ndiwane wangu shamwari yekuti yekuenda naye kubhawa. Ndaenda kubhawa memuya. Mwana kangu, mwana kangu. Pandaitu pandaida kuti ndikechwe nemunhu aida kundikecha. Ndapa shamwari yangu mwana. Ndoda kuti ndirare naye so. Zasi wangu unobva kwavharika. Ah. Problem yandinayo. Kani inobva chisoni kani. Mama wako adayangana mangwara ya kulima. Murume wake nokuti baba wake mwanasikana akatsvaga mushonga wekurima. Handiti. Alright sekuru mirai ndoda kuti muzopedzisa ndoda kubvunza ihanzvadzi yangu yabatikana. Eh, hanzvadzi kuti zvinhu zvinorwadza. Pawakakecha murume wekutanga ndobva wasikuona akasikuona kwavharika akakuti chii? Ah, murume akati pamwe problem yangu kuti mukadzi wangu pamwe akandigadzira eh. but asisati zvamboitika eh. ndikatoona heti kechitu zvaitika futi mumwe murume eh. saka ndakatoona kuti problem ndeyani ndeyako kechithree vanhu vaive havana kundiita rafu vakandipa mari vaida kuti vachindikechera vakandipa mari yechithree ha zvakangofana same same asi vakangondipa mari saka upenyu hwandinorarama izvezvi eh. ndinoita mapiso ndinoachira vanhu nyangwe ndakadaenda kumunda ndinosakurira vanhu mumunda eh. kuti mwana wangu ararame kusvika paari izvezvi mwana wangu anoda kutenda five years eh. izvezvi ane four years kubvira pandakabva mai vangu avo vanga vasingatoziva mwana wangu kana ini vanga vasingatoziva asi ndakazovafonerawo kuti tisangane navo muno muharare asi vanga vasisatomboziva nhamba dzangu dzatoshandisa Pepambo ndakapedzera kupesana namai vangu. Saka nyaya yavari kutotaura amai vako vari kutanga kutozvinzwa pazuva ranhasi kuti baba ndozvavai kuita. Eh, havasiziva nokuti handinobvira ndaita se ndavaudza. Saka uri kugara kupi zvinezvi? Ndinogara nadoma unonzi kuchakari. Nemwana wako? Eh. Saka munin'ina wako ari kupi handina munin'ina ndine hanzvadzi oh, uri musikana mumwe chete mumba menyu eh. ndanzwa uchiti baba waiva respect ndosaka usina kuvaudza kuti wajamba yekuda kuti wabata pamuviri eh. wakanga uchava respecta chii baba vakanga vakurara newe kana kuti kutya eh. ndibaba vangu eh. respect yengoti ndibaba ndibaba vangu vakandiita zvakandiita asi ndofanira kurespecta chi saka nanhasi uchiri kuvarespecta zvinonetsa ndosaka ndakasuduruka pana baba saka kana wakatarisa mwana wako uyu newe munoshedzana kuti chii andinoti mwana wangu andinaye mwana mukoma mukomana. Eh. Saka mwana uyu ndakatomuona ndibhuti wangu. Wakaitira baba mwana. Eh. Saka sekuru Tasva wakawanzwa sei kuti uzosvika kuti rega ndiende ndinobatsirwa nasekuru? Amona kuenda kubhawa ndanda kuita. Shamwari iyoyo yanga ndakuwina naye anoenda kubhawa. Ndiye akazondiudza kuti ah iwe problem yaukutaura ndiwo munhu wandakaudza one. Problem yaukutaura. Pana vamwe sekuru andakambonzwa. Sekuru sekuru wakanzwa ikupi? Sekuru avainzi vaimbogara kuGuruve here? Hameno handizive zvamwe ndakutaura. Eh. Asi iye akazonditi anzwa kugara kuGuruve. Aina ndikuziva. Eh. Musikana uyo ndobva andipa nhamba dzasekuru. Eh. Sekuru ndobva ndatanga kufonana nani nasekuru. Sekuru vandidirect. Ndakazoona kutorwa kumbari nekuti handina kwandoziva. Eh. Ndomawira ndakaita pana sekuru. Saka mwana ari kuchakariko kwezvizvi. Eh. Ane birth. Ah, haana zvezvo asi kuti anotochengetwawo munhu wandakatotiwo ndiye muridzi wemwana. Eh. Ndiye anotonditumira mari. Okay. Saka utati wakazotsvagawo mumwe murume uchibva kuti une pambiri pake. Eh, kumusha kwedu Eh. anotonditumira mari ndoti ndiwo baba vemwana. Eh, ah, ndiri kuti wakamutiwo pamiri pandinako ndepako. Ndepako. Saka ndiye ari kumendena mwana iye. Eh. Anonditumira mari haatomboregi ndakatofona kuti ndaomera zvezvi. Eh. Anonditumira mari. Sekuru. Vazukuru vaya kudai. Nyaya yamainzwa taona eh, matotaurawo mukati nyaya ndoda kuti ndikutaurire inogona kukushoka rega ubate zvandakukubatisa izvi. Vazukuru vaya nedare renyu iri. Zvinofambiswa sei sekuru? Ato manga mati padonha amai vake mukati aiwa ngatichiregerai. Mwana muzukuru akati aiwa sekuru tibatsirei. Chititaurirai imi sekuru kuti nyaya iyi yakafamba sei ndimunoona zvisingaonekwe nevazukuru. Kani padaimbira nkani ya. Ani pakatangira nhau iyi muzukuru. Uyo mamuna wake adabata mankwara, mankwara Uyo murume yadivisi wake yakulima. akabata mushonga hanzi wedivisi wokulima. Kuti kana musikana angoreva panapa amoga kuti pese vakanati vaika mbeu mumunda ayamba apinda mumunda ayamba agonewa mumunda. Hanzi pane musikana paajamba zvake kuzotaura. Eh. Hanzi pese vaiti vada kutanga kuisa mbeu mumunda and vada kutanga kulima kutanga kwemwaka. Aitanga atorarwa naye baba. Mungafara. Unza kutaura vakati- Ndikupanzwa sekuru. Inkani ya mankwara basi. Inayo yemushonga wokulima. Ndipo pana nkani apa. Pana nhau yacho. Kutandizika angatandizivi. Batsirika anobatsirika muzukuru. Ndomukonza kumupasa mankwara ekuti avhurike masuo. Hanzi ndomupa mushonga wekuti wekuvhura masuo. Eh. Zvinhu zvake zvitange kudzoka Zvoti mamakani aya kuti kana ada kusangana namamuna kumaso kumufungika eh. Hanzi manzi akuti yataura kuti kana akada kusangana nemurume sikarudzi yake inenge kwakavhara. Ukuona kana mamawo. Ndikuona kana amai avo. Iwe mkazi. Iwe Mirembo. muzukuru Mirembo. Ukuimba ndani nkani? Hanzi kuinza sei nawe? Ini nawe ndikuinzwa ende kana kuya kwandakaenda kunoka hapana kwandaiziva kuti ndikaenda kupi. Iye akandifonera kuti mama ndokwandiri kuno ndikati uri kupi mwanangu zvikanzi ndiri kuno kwirai bhazi ndiri kuno kuMbare. Ndikati ndiri kuHarare ndikuzive zvikanzi aiwa kwirai amai. Saka kukwira kwandakaita nini bhazi ndakasvika ndakadzika bhazi. Ndakamubvunza ndauya achiita kundishevedzera kuti mama inini mashoko andinati kuti ndikuudze handiyakwanisi. Seni mitera inini chete kwandiri kuenda. Shuwa ndakwanisa kumutera mwana wangu. Ndasvika pano ndikunzwa mashoko ya ii zvekutondishamisa. So ini chandiri kuda ndechekuti baba vake vauye pano. Zvinhu zvavozvo zvibviswe mwana wangu aroorewe ndonokwasha inini. Zvino apa anotoreka sei iwo murume wako ari kuMozambique? Anotoreka sei? Hanzi murume wako ari kuMozambique anotorwa sei naye muzukuru? Inini ndakauya sei? Eh? Inini ndakauya sei? Handinoenda ini kumusha ikoko ndonovakurukura so mungondipawo mushonga kana ndakuvaudza asazoitawo hasha. Asi mainyatsorima here zvekuti maiti mukaona munonyatsoona kuti zveshuwa tiri kunyatsorima chipanapa? Taingoti simba redu ndaiziva kuti ndezvekupanda. Vaingoti simba ravo vangasingazokutoromba vanhu vaiti. Asingazoita zvekuromba ini. Hamuna kutombonzwa kana kufungidzira kuti murume wangu anogona Haana kuva akafa? kana pfungwa idzodzo kuti ndingazvifunga nendo kunonzwa kuti chii chikuitika, hapana zvandakambofungawo. Nekubuda kwaakaita mwana ndakangoti pamwe kumubvunza pandakaita nhumbu kuti ndeyani kuzvara kwaita mwana wake, akati gai nditize nohure hwake. Hapana zvandaiziva. Ah, zvinochitika muzukuru kakuchema. Zvinowanika. Apa pamabwera pano ndopachitwa patasva. Anhu angu adauruka nandeke kubwera ava titokonza kuti abwere o maga maga tikoza kuti perambe mudakonzekera kuno kwino tiramukepo pano tipinde kumuyi kwanu. Hanzi pamauya panapa ndipo pasekuru Tasvu. Vamwe vakatoita zvekutouya nendege kutouya pano. Ah, apa izvozvi tokugadzirirai zvekutoti chi we auye pano kana zvakatonetsa kana imi makagadzirira zvenyu handiti tinogona kundotakura totoenda tese ipapo pamba penyu pano. Kumoza kumoza apo totoenda. Toenda tese kumoza kwacho. Zvandikutoda izvozvo. Saka nhai sekuru, saka mwana uyu anoshedzwa achinzi chii? Aya tomboyamba kuna gogo vacho kuti vanomuti ani. Timbobvunza ambuya vacho kuti mwana uyu ani munomuti ani naye ambuya. Ndozva eh, zvino zvinhu zvinonetsa kuti mutaure kana kuzvinzwa, asi kana musi wamuchamuona munomushedza muchiti ani? Mushedza kumwana wangu ndozvavo zvavakaita izvozvo. Ndinoda kuti zvigadziriwe zvipere mwana wangu azore kumusha. Kubvira kumuzukuru uyu ndowakubvunza kunzi ah, munenge muchimuti muzukuru here kana kuti mwana wamainini here kana Nokuti muzukuru. Saka- Saka sonongokumbira kuti zvinhu izvo zvaanga achigadzirisa izvo zvipere zviburitsiwe. Mwana wangu nemwana wake wohure inogara naye kumba hazvina basa, anozowanikwa mumwe anozoenda warake achizoroore wavo. Hey, saka watomudzani zviye hanzvadzi? Ana. Ngatiti eh, nhasi watarisana nababa wako sematarisirana atakaita, wakabata mwana wako parutivi, unovataura uchiti chii? Wakwanisa kutaura navo? Saka vanoziva sei kuti vane mwana newe? Vanoziziva kuti mwana ndewavo. Mota havazvizivi. Oh, vanozviziva. Okay. Oh, nekuti vaikuona pamuviri pachikura vachigara kumusha ikoko. Asi dai izvi dai iri iri radio yaZimbabwe mutaimangiwa. Asi hanzi dai kuri kuno muZimbabwe hanzi munhu aisungwa hanzi. Aisungwa ndoshuwa kana kwedu ikoko vanhu vaitozoziva vanotobvisa chimina. Afana kutobhadhara kwamambo. Unofana kubhadhara kwamambo ani? Eh, unobhadhara mombe mwana. Mudasanganisiwa amai nemwana. Sanganiswa amai nemwana. Ah, ya, zvichitika ngani yemushonga iyi. Hanzi zvinoitika pana pakubata bata vanhu pakutora mushonga. Asi ini ndichavatandiza. Asi ini ndichavabatsira vazukuru. Ndimangotibatsira sekuru. Zvipere. Ndichavatandiza kusvika ngani yabva kupera. Ndichavabatsira kusvika nhau yavo kusvika pakupera. Sa murume muchiri kutogara naye amai? Eh, ndakabasiwa. Ana, hanzvadzi, uri kugara sei kuchakaya? Ndoda kumbonzwa upenyu hwako, ndazwa uchiti unomuka unoita mapeace job uchiita so. Mupfungwa mako uchifunga kuti baba ndozvavakandiita izvi. Uri kurarama sei hanzvadzi? Apa neshamwari yangu yandinoona yakatondipadzira kuti ah, angambonditi siyana nazvo zvokuenda kana kumusha kana kuzoti kuzotaura nababa vako muupenyu ano saka Eh. akazorememba kuti ah, amwe sekuru andakambonzwa vachinzi sekuru Eh. vachichi vakambondimboenda unotraya kuti chi unoti chii chinoitika vanomuudza kuti ah, zvinhu zvaano zvinhu zvakandiomei Eh. musikana andipawo akandipawo mari akandipedza Okay. ndokuya kwandakaita hayi hangu upenyu hwekurarama zvangu nyange ndiri wani Eh. ndigare nababa vangu izvezvo handichakwanisa kuti ndigare navo zvirina ndigare ndega Eh, ndati ngatiti watarisana nababa vako sematarisire atakaitana wapiwa mukana wekuti utaure zviri pasi pemwoyo wako mashoko aungade kuudza murume uyu ndeyekuti chii Zvababa vangu ehe Ah. Because baba vangu ndakavatarisa pachine zvezvindamwe brain dzangu dzanonyatsoshanda kana kana demo ndovaisa kwete kuti ndotaura navo zvinhu zvokuti anzi zvokuti nditaure navo nyaya Eh. Ah, hazviiti because vakatondikanganisa upenyu hwangu handina zvinhu zvandinokwanisa kutaura navo because ndotaura nemunhu akatouraya life yangu Hazviiti handikwanisi. Sekuru, hanzi nemuzukuru ndinomisa demo baba. Zvino ndomaperero enyaya here? Anenge akutopara mhosva kamuzukuru. Anenge akupara mhosva, asi ini ndinomukonza kuti zvinitsvaka mumutima make, asi Hanzi anenge akupara mhosva, asi ndezvomugadzira hake kuti zvibude muhana make. Ndokugadzirira mangwana itwa kangamwiro. Hanzi ndogadzira mushonga unonzi kangamwiro. Ndakangamwiro asi zvinotora tembo. Kuti aregerere, akangane nezvababa wake kuti wakamushereketera paa. Saka hey, saka mwana achaudzwa sei kuti iwe neni tina baba vamwe chete, mwana nemwana? Ari mwana wako. Eh, pakaoma sei. Saka zvino baba ava muchavaunza here muno matare? Ndanzwa muzukuru wenu achiti ko ini ndauya sei, ndinoda kuti vaite sei, vatsike mudare menyu. Tichayangana pagirazi apa kuti tingaifambise sei kani yacho. Hanzi ndataisa hangu pagirazi rangu kuti nhau iyo ndoifambisa sei. Okay. Baba, patichayangana kuti nkaniyo. Hanzi ipapa ndopandotaisa kuti nhau iyo ndoifambisa sei. Ndakwanamedana. Ah, tinotenda sekuru, tinenge tiripo tichiona muchibatsira vazukuru ava. So uyu afanira kuti apasise mushonga wekuchaya nakurudza. Uyu muzukuru anofanira kupiwa mushonga wekuchaya nokurudza. Wese namai vake. Vese namai vake. Kuchosa zvinhu zvakadasanganiswa napai. Kubvisa zvinhu zvakasanganiswa nababa wacho. Mushonga wekubvisa chimena ndouyo. Hanzi pane mushonga wekubvisa chimena uripo kutisirwa. Mamandiri. Mushonga wawo uyu unogadzira chimena chawo. Hanzi mushonga wekugadzira wekubvisa mhepo yechimena yazvese izvi uripo. Anditi. Ah, tinotenda sekuru, tinovimba nemi kuti muchabatsira vazukuru, nekuti ukaona vazukuru achinge auya kudai achitaura nhau yakadai so, tisi varume vacho ka, ende tisi tine vana vasikana vacho. Kani yako imba chisoni funga kana ndichiyangana kane pasoja apa ndekandayamba kutsvaka kusozi ndichiona nkani kana ndaireva. Hanzi nhau yake inonzwisa tsitsi, kana ndega ndaitaisa magirazi sandaitaura ndabuda musodzi. Chakuimba. Alright, ana sekuru anouya kuzokubatsira zvikuru, handiti ka? Kuti pawauya panapa ndo pazambuko racho panapa. Tinovimba sekuru vachakubatsira, isi tinenge tiripo. Kana vakati kunonokera, tinovafaka pressure, handiti, kuti vakubatsire usati waita sei, usati wadzokera. Zvimwe chete naamai vako, sekutaura kwaita sekuru, tinovimba kuti iye murume akazviitawo, ngatimbomira kuti baba, iye murume akazviitawo achagara pawakagara ipapo achipedzerana nasekuru, handiti ka?